tunaitwa baba decide first ni mndonzi Phileas Shumo decide ndio first born azwa 2014 so 21 Feb Diana ndiye second ane 3 years Diana ndiye last ane 4 months Diana definite ndio askana decide ndiye mkomana ndiye first born yedu ende zvangatoti nakidza tichiita mwana mukomana kutanga inini kumba kwedu ndini mukomana ndiri wani Pari zvino ane 7 years arutena 8 years gore rinouya takazosangana nechallenge yekuti mwana ari kutadza kuita activity inofanira kunge ichiitwa nemwana wese anonzi mwana saka iye imwe activity yacho totitotarisa neage yaari tototarisa kuti kukambaira kunofanira kunge kwakatomujamba saka isusu tiri kudawo kubatsirwa kwamwana iye anonzi decide decide haagoni kutaura decide haafambi decide tinotoita zvokumubereka kana tichifamba tikabatsirwa neoka tikaona chitablet chekuti anobaya achiona kuti ndiri kubaya chii zviri kuenda kupi nekupi akawana chiprema chekuti mai vacho vanomuisa pavanoendawo mashops unotenga something zvinogonawo kutibatsira kuti tikwanise kuenda mberi kunyanya kana akatogona kuwana place yekuti anogona kuwana munhu kuti anomuitisa some exercise each and every time because mai vacho isusu ini naivo hatikwanisi kumuitisa some exercise takambomutengera woka achifa ikatyoka ndiye aimubatsira kufamba anogona kuifambisa mutare decide anogonawo kubata ega kana ballpoint saka tikawana access yekuti anotoita some exercise ndo chinhu chitori chihombe chekuti aite ma exercise ichocho saka akawana access iyoyo nechiprema ichocho neoka ine bandage kumusana kuita kuti musana wake unofanira usina simba rakakwana nemajoin emakumbo ekuti agona kuti ari pawoka ipapo anofanira kunge bandage rakabata musana makumbo ake akatomira achifamba zvokuti woka iyo paanoifambisa mavhiri ayo makumbo ake anofanira kuziva kuti ufanira kuchinjana kudi kufamba through mavhiri iwayo saka tikaona zvinhu zvakadaro izvozvo zvotinogona kubatsirika zvokuti zvingagonawo kutiitira zvakanaka decide anogonawo kudya ega decide anogonawo kukambaira anogonawo kubata ega kapu kwekumwa mvura tii anotoziva kuti unobatwa kapu kuchingwa unogonobata maoko ake decide anogonawo kubata kuya raisi anoziva kuti raisi rinohiwa nespunu but izvizvi takutotsvaga rubatsiro kuti dei akawana akawana woka ine bandage rinogona kubata pamusana pake apa ndonasa kuti musana nepamajoin ndo pasina simba rakanyatsokwana rekuti kana akwanise kumira wega akamira wakamubata anogona kufamba kana kuita something kana wakamubata but tiri kumbira kuti akawana woka iyoyo nebandage nechekuti anochiprema chekuti kana mai vacho vachifambawo vakabereka mwana weone vanogona kumufambisa paprema vachienda vachiita zvavanenge vachiita ya nemapamba mwana wekuti akwanise kutaura kuti anoenda kusango andaudi saka akawanawo mapamba akati wandei newoka nechiprema chekumuisa kana mai vacho vachienda kunotenga madomasi kana kunotengawo something vakwanise kugamika pakubatsira kunyanya kana pakaitawo mukana wekuti agone kuitiswa maexercise nechileptop ichocho chekuti anogona kubaya foni anotogona kutoitacha kutoziva ndotacha so ndinoenda kumpenda saka akagona kuwana zvinhu izvozvo anogona kukasira kuita communication nevamwe vasingakwanisi kuziva kuti anotaura saka zvinhu zvandikufira kuti zvikaitika izvozvo paupenyu wadecide zvinogona kuti tiende mberi naye zvichitibatsirawo kuti zvinge zvichibuda zvakanaka